Ini ndafungawo kuti pandinodzokera kumusha ndinoda kusvika ndichitema amai vangu nedemo zvobva zvangovharana kahwani because amai vangu vanoshereketa ende havana kana mwoyo wokubereka. Inini nevanin'ina vangu tava ne6 years tiri mujoni asi kuti ukwanise kuraiza mari yekudzokera kumusha chaiko zvinhu zvinotoramba. Kutoenda kwako kuZimbabwe kana ukabata 2500 rands unenge watokwanisa kusevha. Hapana kana chatinobata chinoendeka. Ndakambowana basa ndikaita 3 months ndichisevha mari, mari yacho ikabva yaita 11000 rands ndikati ndoendawo kumusha kunogadzirisa passport yangu but musi wandaida kusimuka ndisati ndabuda ndakati regai ndinotenga airtime paspaza nekuti pane umwe munhu aiva achindibhipa nonstop saka mukubuda kwandakaita ndakabva ndataudzwa nevamwe mai vaidarika kuroad ndokubva ndatokanganwa makey ari padoor. Pandakazodzoka ndichipinda pagedhi ndakabva ndaona makaradhi maviri ari mumba mangu. Pandakada kudanidzira vakabva vatobuda ndokujamba jurawo. Havana kuzobatwa. Kuti ndizive zviso zvavo ndakatadza kuzvibata nekuti yaiva first time kugara muWestenburg. From there on ndakazonogara kumaplots ekuMeropa but payday either pamba paisvika mapurisa ndosungirwa kushaya mapepa voti vanoda 800 rands apa ini ndinowana 3000 rands pamwedzi. Kana mapurisa akasasvika pamba kubasa unokwanisa kungoita mistake woputsa chinhu sekunge mwedzi uno ndaitomowa loan zvakatonaka-naka. Saka palunch vana vemurungu vaitamba panze ndokubva umwe aroverera simbi yedropa paloan havana kuzoibvisa simbi iya. Iniwo ndichibva kulunch ndakangosvika nekungodhumisa lawn mower kuda kwe20 minutes ndichicheka loan but from nowhere mushini wakabva waita noise. Pandakarova simbi ndokutoputika murungu akabuda achipopota akakandira lawn mower iya kure akabva atoti pabhonasi yako I will fix my machine December ndikangopiwa 2600 rands. Ndiyo yandakashandisa kuenda nayo kumusha. Ndakangosvika negrocery re700 rands yekudzokesa ndakatotengesa bhutsu, foni ndikakwereta amai 10 us. Ndisati ndasumuka hanzvadzi yangu yakazoti bhudhi ngatimbofambei nekuti naiyewo haana chaari kukwanisa kuita muupenyu. MuSouth Africa macho anongoita basa rekupa vanhu mapepa pamarobots asi ukatarisa pay yaanowana unotoona kuti asingashandi ari nani. Vamwe vapfanha vangu vanongotambura vari muGreenside. Kubva zvavakauya hakuna kana akambodzokera kumusha vanongoita basa rekuforoma zvitinha asi dzimwe nguva vanokwanisa kuita mwedzi wose vagere. Saka patakafamba takaudzwa kuti amai venyu vane zvinhu zvavo zvavakasiirwa nemurume wavo anova baba venyu. Saka zvinhu izvi zvawandisa zvekuti havachazivi zvekuita nazvo. Tikabva tanzi pakaromba baba divisi racho rairarama. Tikabva tanzi pakaromba baba divisi racho rairarama nekuyamwa amai vedu asi nekuzozvarana kwazvo amai vakazoti ngazviende kuvana ndikwanise kuzorora nekuti ndakura saka zvinhu zvacho ndizvo zvinotipa minyama kwose kwatinoenda tichibva kwatakabatsirwa. Takaudzwa kuti pamuchasvika pamusha penyu kana mukasvika amai venyu vakusha kusha mvura pamukova yemba mudzoke. Patakasvika kumba takabva taona amai vachitokusha mvura vakapfugama. Takadzokera kuna sekuru vaye tikawana vachinzi vatosimuka kune kwavadaidzwa. Kusvika ndidzoke kuno ndaingopesana navo saka ndafunga hangu kuti kutambura kwangu kupere hunge amai vangu vafa havo nekuti vakadzi ndakaita asi hapana kana mwana akabuda. Ndine nguva yekuti kana ndakarara ndinopepuka nhengo yangu yakati twasa kumira kana ndikaivhenekera inenge yakazara anenge mate saka handizivi kuti mubereki akaita sei asingadiwo kubudirira kwevana vake. Ndiyowo nyaya yangu veduwee yekuti ndafunga kudzokera kuZimbabwe ndinotema amai vangu nedemo.